Madzibaba veshanduko vadzokera kumatare edzimhosva muzuva ranhasi, asi hakuna chisvinu chabuda kumatare edzimhosva. Madzibaba veshanduko vanzi vadzoke zvekare musi wa20 Mei kumatare edzimhosva, ndo zviri kutaurwa panapa. Madzibaba veshanduko vakasungwa muna October last year. Kubva muna October last year kusvika muzuva ranhasi ravadzokera kumatare edzimhosva, vachiri mumaoko emapurisa. Vari kudzokera kumatare edzimhosva vachibva kurimandi, ende kubva vachisungwa vachiaplya bail vari kurambidzwa kubhadhara mari yechibatiso kumatare edzimhosva mamwe chete yayo. But tikada kutarisa kuti mhosva yacho yavari kunyanyokupanichirwa kudaro imbori mhosva yei, vari kupomerwa mhosva yekuenda kudemonstration yakarongwa navaBombshell Geza muna October, madays aitwa conference yeZANU-PF kwaMutare. VaBombshell Geza vakadedzera demonstration muguta reHarare munyika yedu yeZimbabwe. Zvisinei nekuti madzibaba veshanduko havana kumbosungwa vari kudemonstration yacho, ende zvisinei nekuti demonstration yacho haina kuzoitwa. Madzibaba veshanduko vakazonosungwa kumba kwavo pakati peusiku vakarara, vachipomerwa mhosva yekunzi makaonekwa muchinamirira maposta, muchikanda maflyer mutauni nekwamachipisa. Ndo kwavaipomedzerwa mhosva, ende mhosva iyoyo yakanga yakanyorerwa varume vairi vanosanganisira madzibaba veshanduko ivavo naThe late Comrade Saruwaka. Comrade Saruwaka vakabva vapunyuka kana kuti vakabva vatomhanya kudzokera kunyika yavaigara, nyika yeSouth Africa, asi havana kumbotora nguva yakareba. Vakabva vateerwa kunyika yeSouth Africa ukoko vakatsakatiswa nezvigananda zvimwe chete izvozvo. Madzibaba veshanduko vakasungwa vakavharirwa. Kutaura kuno madzibaba veshanduko vachirimo vachiri vakavharirwa. But tikada kutarisa zvekare kuti chimbori chinangwa chei chiri kuita kuti vashungurudzwe kudaro madzibaba veshanduko, kana kuti chimbori chinangwa chei zvekare chakazoita kuti Comrade Saruwaka vacho vange vanotsakatiswa. Madzibaba veshanduko naComrade Saruwaka vanhu vekuti vaiva nezvivinde, kana kuti vanhu vaivimba nenyika yavo kuti ichachinja, kana kuti vanhu vaivimba nechange munyika yeZimbabwe. Vanhu vekuti paiti pakadedzerwa chinhu vaienda paground kuti macitizens enyika yeZimbabwe vakawanda vaone kuti vanhu ava vari serious, ende macitizens enyika yeZimbabwe vakawanda vaiti vakaona varume vairi vava vari panzvimbo vaibva vabudawo voenda kunojoina. Zvirizvo zvinhu zvisingadiwe nehurumende yedu yeZANU-PF, hurumende yavaEmmerson Dambudzo Mnangagwa. Zvakazoita izvo kuti vashandise Comrade Saruwaka semunhu weexample vachivatsakatisa, vatore madzibaba veshanduko vachivavharira zvekare muchizarira, vachivaitisa munhu weexample kuti vamwe vanhu vanenge vachida kuzonojoina zvinhu zvakaita seizvozvo vagare vatya, because vanenge vachiona kuti ava varume ava vakatsakatiswa, uyu achiri akasungwa. But tikada kutarisa kuti mhosva yacho imbori mhosva yei, mhosva chaiyo hapana. Ende chinangwa zvekare chiri kunyimirwa madzibaba veshanduko nguva yekubhadhara mari yechibatiso, nguva yekubhadhara mari yebail out, kana chiri kuita kuti nyaya yavo isatongwe. Madzibaba veshanduko mhosva chaiyo havana, asi nenyaya yekuti ZANU-PF yakatarisana nekuda kuchinja bumbiro remutemo, ida kutonga kusvika mugore ra2030, inogara yatora vanhu veinenge ichitya, kana kuti vanhu vainoziva kuti vanhu ava vanogona kumutsa macitizens enyika yeZimbabwe kuti vatange kujamuka, yovaisa painenge ichida. Kana yapedza kupasisa zvinhu zvakaita sezve2030 zvavari kuda, tichaona kuti madzibaba veshanduko vanogona kutongobudiswa vachinzi havana mhosva. Ndo zvinhu zvetinonyatsoziva, nekuti tikada kutarisa tinoona kuti pakamboitwa maelections ekupedzisira aya vaJob Scar vakasungwa, maelections acho asati asvika, vakagara muchizarira nguva yakareba, asi maelection iyayo achingopera vakabudiswa vachinzi havana mhosva. Ndo semu zviri kungoitwawo zvekare pana madzibaba veshanduko kuti chinhu che2030 chichingopera vachingopasisa chinhu chavo, ndo petinotarisirawo kuti madzibaba veshanduko vachabudiswa. Ameno kuti munotiwo kudii muri yeZimbabwe nezvinhu zvinenge zvichiitika munyika yedu.